iye Lazarus wacho chaiye hapo. Yononzani Shaibu Hassan. Ani Hassan Shaibu Hassan. Wakamumirira hako. Saka nyaya pamberi penyu, nyaya ndeyekuti dzokai kudare tikurukure nezvenyaya yekurwara kwamemori chatonhora nanyambudza kuti pane mari yedare izvo zvaitwa akutaura izvo zviri parting chatonhora achitaurira kuna mhuri yekwashaibu Lazarus naAsani. yakambopinda mudare yakambouya muno kana mwana ruiri tauya muno chekutanga takauya tikadzoka tikati panyaya yenyu yendiro ikira yababa yandikira handina zvandakabvunza zvakadini tobva taenda akandienda kwaona mati pamwe mubatsiri wechidzimai taenda kuseri pechu tobva tazodzoka kechipiri yamanga kuti nemwana wangu first born yangu life yauya nhau iyo munombo makati bavechi ngati tokudai musi wechi tozokudai munga makati musi wa12 nona mabhuku mezvinenge zvirimo 12 ya anazokwana angoti musi wa7 musi wa9 achibva ashaika mukomana tiri mukati menhau iyo ndikafonera ndiani andipa masamuni ndikati ano ndakundikana kuuya ndikati mwana rurwara mwana wangu washaika handina obva adzoka kuti murwarazve tobva tambofamba takashuva takafamba inini satezvara nemukwambo takafamba tikaenda kunyanga tikaenda kwamukotsanjera pamakatanga kuya uno makaya muswano makatanga kuya mudare muno muswano makatanga nenyaya dzenidzi nyaya kurwara kwemwana yakatanga musa 2010 handitika 2010 ine almost 13 to 14 years chingoshupa nenhau ichi taura yemunyaya zvadaro paipa taenda kunyanga mubatsiri wakati zvendikuda kundiona mwana uri kurwara zvaari kurwara ndinokupaingwe kuti paachanyatsa kubata chi mazwi kana akushandika naye torai femiri pachatonhora nefemiri pashaibu muye kunoda kugadzira zviri pane chi pari kunzi pane mufi pane mwana wangu adika tabva takuirira tese nawakwasha wangu hapana kakurambira umwe baipa taakuno ndikati mwana unenge anani kadiri kuti tichipambira chi mwana akupanguta vakabasa hoka tiende kuzoti anobatsirika ere mwana akwamba kuti achai tanetsana zvakutamba zvenoizvi ngati no tine madzishe muno vanaenda kwashe munyengo ishe munyengo takadai asi akwamba vakuramba kuti kufamba neni asi mwana wanga mapiritsi ari kumwe nhasi kuda kuti adi makuza haasi mapiritsi ehosha yamwari ndiye kunyaradza chipfungwa ishe munyengo ati hapana chakadii chakashata uyeni uno ndaenda nefemiri yangu mukwambo kati nanduyoba ende kunoda kuti kumangara handitika shemunyebara ini handizvikoni kuti kusvipedza pano tsamba chiuya nemamana musea takati ndakarangana naye tsamba mukwambo aramba kwepi aramba kwematara handiti ndisiya tsamba pano mumatipadheti ndo nhasitiri pati nyaya yekunangoti ndauziva kuti ndiro yakabatiswa mwana wangu asiri dzinza repashaibu yaishandei pachatonhora mumwira soko bati ndobindiripa handina zvakwanda zvitaura ndafuna kuti ndize dzokora nyaya yacho zvakafamba sei zvakaitika zvakaitika kuti adini handizivi zvaendesa kumusha mwangu ndinganyepa ndikamunyepera handizivi chandakanzwa ngechodiwa mwana akauya achirwara pamba akutanga kurwadziwa akaenda kuna mai vacho mai ndabatiswa ndiro pana munhu wangu asi ndiro ikai ndati famba newo chitukirira asi zvandatukireni ndazorota ndizi yawatanga ureipedza kutaurira mai wacho ina andikoma tikati mabhava kwedwandira mai acho ndasvika manhero pandari mwana wauya pano ndo nhau yadi yataura kuti ndabatiswa chi ndiro tanetsana tasvipana kusvika taenda kuti kwashe munyengo kati inyanyendesa dana rangu ende pamambo tauya kuno tauya kuno kana kaini atichitatwa ina muno nenhau yacho iri kechipiri ndakauya nemukomana wangu ndiakaenda totatsamba kwashe munyengo atotatsamba kwashe munyengo soko atambidza mukwambo so kutsamba akatavanya iwoda kuzviita baba pamba uchazviona after 7 days mwana wangu bali wakamusa 9 September
Nikafona faji mwana wenyu mkoma. feti bone yangu ndiye nganga yatora tsamba kwa shimwe. Ngatora usita baba yo bai. Papa. Ngati ini netora timini handa zeuri. Ukhabiri. Tara kausa. Zaidi Aisha. Mungu tatautaura ne Aisha ma kuchema. Tiganda bizere. Magati bai mbatsiri. Mbatsiri kataura. Nange makatora pambenyi. Yaga zama. Afya mai tora kusema ne mwana wa. Ndio alibani areme zama. Imini shida uti mbete dara kitika. Mbaba tarama rida. Hasi amena mari kuti anira kuya kumba. Rati. Mato ya kumba. Chapeza ni jese zandirio. Azna kumkana. Wakampa ndiro yekuti atakure mweya ese tsvina yepamushapa. Aningasiya. Ndo zvakatorwa na chiremba. Aitangamira. Nyaya iyi ndini ndakaita. Kana kusvika kwatakaenda kumushafa wangu. Toenda kushamba nashahidi. Takaenda nambuya kwaMutare. Mbuya kwaMutare zvakapindura mukati memusha. Manga muri nyaya yekuturumura mhepo yenzenda yakagadzwa kwamwanasikana nomwana uyo akazokwashama. Asi Matare haana kuguma ipapo. Kwakune dare ranga rakasimba raitaurwa kuti misha miviri yakaita kuti ipinde munge muchibviswa urombo mukati memusha kusanganisira ukako nevanashahidi wacho inowanza kunyangadza waifamba dzimwe dzacho dzanosunga kubatsiriba asi dzaita watakudza kuvaremedza. Saka kubva pakazoitwa dare iroro ini ndofunga ndakazoti gumo ndanyarara ndichifonerana nemhuri dzese idzi kuti dare richaitwa rini riine zvakataurwa nachiremba kuti dare rienderere mberi chiremba apinde mukati memusha asi hapana chakaitwa kusvika awazodzuka zvakadaro. Dzese dziri mbiri mhuri idzi hadzina kuita zvavanga zvataurwa mudare mukati medare romunhu kuti watsvanzwa mari yachiremba apinde mumusha abate rushereketo mukati medzimisha dzavo. Asi nambuya kwaMutare dzakaenda zvishuwa ukaguma mhepo yainzenda yakaiswa pamwana Mtonyere memory wacho. Memory wacho. Ndiri mwana wangu. Wabangu awa. Handisi kuziva kuti wasungana nawakwasha papa. Matare acho havachaperi. N'anga ndofunga waenda type netaipe dzen'anga. Ndichirwara. Kusvika mukwambo ati ini handichazvikuriwo n'anga dzedu hadzichaperiba. Kurwara kwandinoda kurwara kuti ndinorwara nepfungwa zvinongorira. Saka waisaziva kuti kurwara kwandinoita uku zvinopera sei. Wakazoenda kumainjection ndobaya mainjection kuti ndiite normal zvakare. Saka iwo havasi kuda kuti ndibaya mainjection andiri kubayiwayo kuti ndirambe ndiri normal zvandizwa. Wari kuti hanzi wakaiswa munhu akafa. Saka kuiswa kwamunhu akafa kwavari kumhando wakwata inhave kuti pese kwawaifamba kwese vanga vasingazivi chokwadi kuti kundirwarisa chii. Asi zviri kubaya mainjection ndotoita normal zvandiri. Saka iwo handisi kuziva kuti wakwasha kuramba vari kupokana nawakwasha ndofunga almost every day. Hakuna rugare nababa wangu. Mwana wacho ndini wakutondiputsira imba yangu wari baba. Saka ndotokumbira mambo kuti stage yasvika baba wangu wakwasha zviri kuafekta here baba, zviri kuafekta ani baba? Zvakuafekta inini kuba kwangu because inini ndini mukunda wacho ndikurwara ndinzi ndikurwara izvi ndiri normal yandiri ndikubayiwa injection ndobva ndatoita normal. Pesa kwa ishuka kuti kundirwadza chii ndinorwara nepfungwa zvishwa zvinongouya but vangu vasingazivi kuti zvinopora nei. Izvi ndakubayiwa injection ndotoita normal. Saka iwo wakuti anti handei kun'anga n'anga dzechi handizivi kuti wada kubhadharwa n'anga dzadzida kubhadharwa nani handizivi iwo pfungwa dzavo. Pamusoro inini ndiri mai vomwana uyu. Nyaya iyi mambo yauya muno nyaya yekubatwa nzvimbo akaita kumba kwaakaropa. Nyaya iyi iri pachokwadi chekuti handisati sizonda wakwasha wana. Uyu mwana uyu haasi kunyatsa kuziva zvaari zvikuitika kuti tinofamba tichiziva isusu. Pane n'anga 2 dzakauya dzakabata nyaya iyo pano mwana uyu.
tiri kumavhireji yako yananga yakatanga kuuya dzakabva pano dziti mwana ani munhu wakafa munhu wanyaya munhu wekuba kwakarogwa dzikauti kauya futi papo pasera tikataura futi kazi mwana uyu munenge vakatora musha mwenyane kwashaiko makaisa mwana uyu mhepo yakaipa yavanhu vakafa pane mwana uyu n'anga yachagadzira mwana uyu yakauya futi naikwa ichimunyengwa karedza n'anga iyoyo ndikazi n'anga ngaiuye yakagadzira mwana uyu mukwasha akaenda kutora n'anga kubhezero beach akatora n'anga ikauya padare paishimunyengwa akati inini mwana upenga kwata ndinde kagadzira asi ndichagoni kuombonora ndikazi neshimunyengwa kaita sei ndikazi ndaitora wapio kumba kuvarorwa ndichisa pari nditora wapio kumba kuvarorwa ndichisa pari asi ndakabvunza asi mwana wanhu here utisidai hazi vakati ndati baba tovarani tobvataenda vaitoka 2 o'clock usiku aifamba usiku zvisho inini yandoisa kuiziya payakatangira kusvika vari nhasi saka mwana nyaya iyi tinoisa kuziya pairi nhasi haana kuya mudare wese mai naiwo mbuya wacho hawana kuya muno mudare asi tiri kuti ngatifambe semhuri asi iwo vari kuramba nhasi vakutuma uyu murume uyu akanga asi kupadare akabatiswa mwana uyu ndiro asipo haazviziva wanoziziya nyaya haasi kupinda mudare muno ari kuramba asi mwana wangu ari kupenga uyu mwana anopenga uyu asi nomunhu anopenga akazvitanga panapa inini ndini mwana wa anopenga haya ini ndinofamba naye ndinofamba naye aiwa unotaura 1-1 ndinofamba naye timbosiya mai wapedze kutaura mwana vanongainaye mumaoko haazivi zvaanoita hapana unobata mwana hapana unomurapisa ba warume wacho vanomusiya ini ndini ndinofamba ndichisenza mari ini ndichirapisa mwana uyu nabacho wakwasha vakazotanga kupindira manje manje asi vayenga vasingarapisi mwana uyu dambudziko richipinda tichiriziya isu haunasi kumba mungumo takabatisa mwana uyu ndinokanga asipo asi vakazomuzonge sitori kuti mwana akabatiswa ndiro asi nhasi ndiwo vari kutuma iwo haazviziva waridziwa nyaya hapana panapa hawana pana hatisizoona wakwasha vaisi hatina kugona wakwasha mwana icho kwadi chakamira pamusoro dzimba ndibvunze mukomana atumwo pakati pakure chaburira pafanyaya ichipo ndibvunzeyo kuti vari kuti chiwe mhuri yako nokuti wasati wambotaura ya panhau iyi sekutaura kwavari kuita kuti ndiro yakabatiswa murora wechohwani ndakanga ndisipo asi ndakazouya ndikapigwa nyaya chakaita kuti murora abatiswe ndiro haisi ndiro yemuti esachi dzisimbi ichitanangwa zvinonzi murora wedu airota munin'ina wangu akashaya namba 3 kakanira sekuti waiwirira nawo izoshayika wakaitawo munin'ina wangu murora aitaurira murume wake ndikurota kuba mukuru chichichi ndokwakuti alright vari 2 mukadzi nemurume wakaenda kuBeach wanotora muprofita haisi n'anga sekutaura kwavakaita muprofita atoriwo necertificate asi pari zvino ake akashayika right iye achitaura muprofita aiti ndiro iyi taingoita kuti iye ari kurotwa nemurora wedu asaranga achirota nekuti haasiwedzinza ramo ndisingazivi hangu kuti mazuva ano wachiri kurota here kubvira pamakore iyayo because zvato zvaifanirwa kuti zvigadziriswa handifungi kuti wachiri kurota pane izvozvo right pakazouya urwerewo pauya urwere ndinodaira kuti ava wakauya kuno vatezvara vachichibva waita kuti paitwe dare rekaitwa dare iroro kuno ndandisipo handina kupinda mumakore achirwari asi ndakazongozwa kuti taenda kwamakoni zvamira zvakadai ndodaira wekuno kuno kwamakoni kusanganisira ndofunga wambopupura wachiti wakauya kudare iroro wakasvika zvishuwa pamba pakaita kunzi pabviswe mombe tikatori pamombe iyoyo ndofunga wapodza wawasiyirira pakutsanangura kuti wakauya nen'anga yechidzimai yakabva pamutare kudai pamba pedu zvese zvaidiwa kuno takaita tikabhadhara tikagurira pamombe yacho mombe vari kuti havaina kuripwa yekuti ndiro yakabatiswa sepunishment murora wedu wakaramba wega ukati wana wangu saka handingakwanisi kuti ndingatorere pfuma yemwana wangu right zvikapfuura zvakadaro akazorwara izvozvizvo pakunzi majekiseni wakatakurana semhuri ndingangoti iwo amai wakauya pamba wachitaurira mai wangu asi waitaura wachipopora
mai wangu wakati kumuroya muchipopota sei inga muri kutaura zvakanaka kuti mwana ari kurwara ngatisangane pamwe chete hamutauri muchipopota zvakanaka na kusvikirawo ndopakazobatanwa pakuenda kunyanga unonzi kwamupotsanjira kufunga ivo ndo vanokuziva right ndo wakatanga kuenda ivava neumwe munengena wangu nesadombo munengena wangu neumwewo akazongopfekerwawo ndingangoti amosi ndiani manyimanyinizva muchimona takangofanana ndingangoti akaendawo achindoonawo kuti zvinenge zvichifamba sei wasvika kunyanga ikoko zvinonzi mukotsanjira wachidenga asipo kwawakasvika wakaita almost 3 days murwere ari kungorwara akasungwa netambo akangopiwawo zvimushonga zvaakapiwa asi hapana chakachinja ndinodaira wakagara chifo chemwedzi wese wariko kunyanga kusvikira inini pandiri panapa ndini ndakazoti through my reports ingakubva kunyanga iwo amai ndiwo waitofona wachitotaura kuti kuno kumwana haasi kuchengeteka kenge kachiri karusvava kasati kanyatsofunga kuti akuyamwa kuti kana tikamurapisa kana pakaita dambudziko padhuze negumba kunyanga ukuru akandinzwisisa ndobva taita izvozvo takavatera tikasvika wariko takasvikapo zvekuma anofunga kuma 1-2 ikoko pakati peusiku ndikati munengena umwe achapindi ngatichitorara hedu kunze kwegeti tozopinda kunze kwaedza tichiona kuti tingaite sei kuti titore murwere wedu takasvika nganga yacho isiko chinzi yaenda kumozambique zvinotochii isusu hapana chenji tinotongoona zvimwe chetezvo hapana kushanduka kudai nekudai vanga vasikatodi kuti abve kunyanga asi hapana changa chakugadzirika kusvikira takazoita zano rekuti titaure nemukadzi wacho afonere murume wake mukadzi wacho akafonera murume wake afonera murume wake akati huyai kunonzi kunyamana nekuti ane mishamiri umwe wacho uri kunonzi kunyatati ndiko kwatakatanga kuenda kudhuze nemaundi kunyangari zvikanzi ngawaende kunyatati vanondoona ikoko takasvikapo zvechokwadi hatina kuona munhu kusvikira inini nemunengeno wamwe pana zvotiri kuita baba kana ii nyaya yachizoda mari yake tiri pane mari 150 yabviswa haina chayashanda yangoenda yakadaro right isusu ngatichenda kana paine zvaanenge achida tinenge tichizomubatawo pamafoni kuti tizongomutengawo nekuchengeta kwaita chikafu nekudai nesipo yaishandiswa ipapo tozomubhadhara right tapfuura kudaro ndopatauya mamutare tasvika mamutare zvaingoitawo kunga vadzimu vari kuti fambawo nesu namwari takasvika pana umwe pasta akawapa kansel aitoita senge ari kuprofit vachiudzwa ivavo muri kusorutaura nenyaya yendiro but panhau dzenyu dzamuri kushupanana ndiro haisi problem handisi kuona dambudziko rendiro mukwasha akaita izvi aine rudo nemudzimai wake nekuti inyama imwe chete kuti aite chi aite zvakanaka zvedambudziko ramakuti pane dambudziko nekuda kwekuti mukwasha aibatsira mudzimai hongu ringe wadambudziko ende makatomboridiswa mombe ikadii ikatodyiwa mahara asi chinodikanapa kuti murwere aite zvakanaka hongu vakabatsirawo zvakabatsira asi still waingoita ndaa tichibva ipapo ndobva tangoudzwawo nemumwe munhu kuti apo madii kumbofamba futi makadai mama mutaro kutabva kwavo kunyanga ikoko vataenda pana vamwe wana godobori ivavo wakashandira murora iwo ongo aripo right wamushandira havana kutaura iwo nemuromo waitobvunza iye nekurwara kwake kuti ari kukurwarisa ndeya ndikunana godobori iye murwere haasi kuzviziva hake ndozizi wangu kudaro nekuti anga achirwara aitaura kuti Patrick wane mwana anonzi Patrick iwo wanonzi Patrick right wane imwe nickname yekunzi Govera right achibatsirwa ipapo isenemwe correct achibatsirwa ipapo aibvunzwa Govera ndiani Patrick ndiani wali iwawa wakaitwa izvi nani
murwere aitaura kuti Patrick Bovera, right? Zvapfuura ipapo akabatsirwa, tikabhadharawo mari yakataurwapo $10 yedare ne$100 yekubatsira. Awengu wainayo hawo mari wakabhadhara ipapo. Takazobhadhara yedu taitsvaka wakabvuma hawo watazobhadhara kuzvaita zvakanaka. Tichitobva ipapo takasanganawo neumwewo futi vatiti pane muprofita, asi muprofita uyo haabhadharisi. Saka zvasingabhadharisi munogona kuti ngotsakuonepo muDevonshire Mamutaro, vanofunga vamwe vanomuziva muDevon. Zvadaro takasvika nepamba ipapo patori nevabatsirwi waida kutobatsirwawo. Tine murwere uyu akatosungwa netambo kusvikira papaya mubatsiri enga aripo takatomsvikirwa achangosvikowa achibvawo kunana bosha kudzasi vatarisa kwatongoona vakutotaura nemurwere uri raite ndiri raiti asimuka pane muchero wemuepo vakutotema ane maepo vakutondiraka murwere achitobva ndikatopiwa ndikatorite vakada kumuti aye zvikanzi nemuprofita aiwa muchero ndokudya ona ndawa anditi mauya nai makamusunga ndimi mamusunungisera wapinda domba vatasichizodaidzwa tatapinda mudare yekuti tibatsira. The same zvakaitika kuna naGorogori ndo the same futi zvakaitika kuna muprofita yeye mupenyu ari kumwe, right? Kazhinji wanetsika yekuti kana wachinge wasvika pakubatsirwa vanoda kutaura problem iwo instead yekuti muri kubatsirwa mubatsiri utsanangura semaonere anenge ari kuita pakubatsira kwake. Uyu manje mubatsiri uyu ndakamuona kuti anenge anoziva because waida kutaura zvendiro mwana wedu akabatsirwa ndiro zvikanzi asati ataura muno mumauya kuti mubatsiri hamuna kuuya kuzondiudza zvekuita wachibva wamiswa kutaura. Iwo mai waida kutaura zvikanzi mimi mai makangwarisa imi handisi kuda kunzwa nyaya yendiro uye munati muzika inini makambonoona zvikanzi ai zvikanzi nyaya yendiro handisi kuona nyaya yendiro muri kugara muchishupana nenyaya yendiro newakwazha asi haisi nyaya yendiro pairi apa chandiri kuona apa chikwambo chiri papa nengozi iri apa hamuna kumboita here zvekurima muri tu nemudzimai wedu zvikanzi wakabvuma wega zvikanzi takambotsvakatsvakawo zvikanzi ariko munyaya zveshuwa wabvunzwa wakabvuma wega kuti two zvikanzi hamuna kumboita here zvekutsikisa pamusha wakabvuma wega waifamba wari tu nemudzimai wako zvikanzi zvikanzi right ndokuri kubva izvozvo miti yamakapiwa iwe yakushandisa vanhu zvichitaura izvozvo. Saka mauya munoteerera zvedu zvandinoda ndo zvakataurwa neprofita pauchibatsirawo zvakabatsirawo vamwe vanawo vasikana wakabatsirawo wachitodonha imomo vese. Handina kumbonzwa zviri kumhuri kwangu pakufamba kwavo kwawakaita wakazondisiya Mamutaro kumba wachitouyawo kumba wakandisiya ndine Murora iwo wachibva wauya kuzombogura foya here ndo tumvura twakamboti nainaye pamwaka iwo wapukurwa ndichibva ndazopedza nawo vandatora mhuri yangu kwakuya naye iwo wangu atotungamira kubva ipapo tichiripo paMutare ikoko iwo ndiwo wakaro inini muningiro wangu aisada zvemajekiseni zvine mapirisi achiti nemari yacho ndizoione kungoti after pese iyo abairwa jekiseni nemapirisi yayo ende wakatotenga wato ndiwo inini handina kumbopinda kana muna dhokota kana zvese zvawakanyoresa wega handina kupinda ndiri panze kudaro wakanyoresa zvawakanyoresa ndikatotaura nawo ndikati inini ubande wataida isusu kuti muningi ndari kutaura kuti handisi kudi handizowani mari yekuzopota ndichitenga mapirisi kana makuti henyu muri kuita izvi saka zvadaro ndiri kushamisika nanhasi nyaya yacho haisi kupera handizivi mambo inimi ndimi munokwanisa kutibatsira kuti nyaya iyi ibva yapera zvachose. Mai vangu vanogara vachishaurwa navo vachisvika pamba vachipopota vachidini handizivi kuti chii chavanenge kuti vataure nyaya yavo saka handizivi mambo tibatsire kuti chavari kuda kune isusu wakwasha
wataure chikerere chii because nyaya yaikutanga kuitonga kuno iwo pakauya ng'anga dzekuno mombe takabvisa nemari ikabviswa nezvaidiwa handizi kuti iwo zvakaitwa here kwavo kubva ipapo handina kumbonzwa feedback yekuti wakazozadzisa zvakanga zvataurwa asi kuno isusu mombe yaidiwa takabhadhara yawo yawaida kuti waripwe wakaramba wega hamuna kunyima makaramba megaandisipaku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 andisi
arikugara kumba kwake nemurume wake apa ari kutobva kuholiday newana kuharare ndiwo taakamirira vanhu vacho vapato vari apa netobva unoti watambira pabhazi watodzika bhazi watoenda kumba kubva kuholiday newana saka mari dzacho dzekuti hatisati tozongotsvagawo tapo ndochichemo chiripo kana kuri kuti kuchienda kuseri kwechuru handichazivi yangu ndimi munokwanisa kuchibatsira kuti nyaya ibve yapera ngonzi yakutosungurudza munhu kuti dei vari vamwe wakwasha otherwise pamwe akatonzi ndaenda tingagarire munhu but isusu taingodii izvandizvisi ndinozviziva iwadare ambo kuona nyaya iyi senyaya yabvira kare zvichiri rungodzoka seri kwechuru yomboonekwawo newangu vanga vari kunguva iyoyo awa azvoenda kubatsirika Autorita não. Nyaya yakatoka yatoko. Baba wanga wasiyana nekwasha. Wanga kumba kwao. Kana hapo waliona kwao. Wasiyana nekwasha baba. Tokuona apa wakwasha vari kugutsikana nekufamba kwavari kuita and iye memuro wacho ari kugutsikana nemurume wake magariro ake ari kuita nemurume wake uyo amukwadzi wemunhu ari kureve ari kurarama uraramo hwake notoramba tiri kutendereka tichitendereka iwo wakwasha ari kutaura tiri kugutsikana nemagariro edu memori ari kuti ini tiri kugutsikana nekugara kwani watondipunzira imba yangu watondipunzira imba yangu mukwasha achadzimara aneta kuti achidzokera kumba kwako ini nemurume wangu takagara zvakanaka saka munobaita sei ipapo timbokubata ndokumbira mwe ndakumbira kuti inini handisi kuramba kuti memo tiri kumurume wake ende handisi kuda kutaura mwana ndiri pekuti inini kana inini ndichifamba norapodia mukotendera ikoza toda kuti tikubatsirei bvisai munhu ari pana memo mufu ari pana memo akadaira pamusana ati uyo aziziva akati hungu toziziva mafiri amukoma vadidika asi mukoma edu ndo ari pane chii ari pane mwana murikuzona odia kuta kuti tiabata azizviri tikapotendera but mimi wachatonhora iye futi chatonhora mambotaura pasera kuti imimi pana Patrick Junior mwana wenyu mukomana andizvo Patrick Junior mwana wenyu mukomana aripo muri kuti mimi akada kutanga kufambira nyaya yamemory kwaisho bva ndiye live ndiye first born live chatoka ndiye akatangira kufambira nyaya kwashemnyango achibva kuchazona achibadino ana kupindwa paurani kuchazona nani mkwambo wangu ine muningine wako rasi uchazona sevenzezi mwana kwachibadi achibva ndikaripota kuno unayo nekuti tingarai taurai murume wacho haapo murume wake haapo ende imba iri kunetseka haisiri yana memori kana uyu haasi kunetseka neuyu une murume wake havasi kunetseka but akuti tiri raitika iri munogara naye here memori ini ndine hanzadzi yamemori pamusoro ibati ndakamirira kungotaura maonero enyaya amambo
zvane makuwa pasi waindiri kudaro mukoma wangu ini wari pamberi pangu ini first born yababa Beliso ndiye yakanga ndiyochi ona muona ndiyo wa baba indakura saka mukufambisa kwanga nyaya iyi akasvika mutono nzichadini ndichazoona akafa handisati tapoatinzo tinoda kuti tibvunzwa dani muno iyo ngozi yekwakwasha inoda afekta here mhuri yekwatezva ngozi inotedza ropa haitedzi mazita ngozi inotedza ropa saka imimi muri kunetswa nezvekwakwasha nguwai zviri kuuya kwaafekta kumba kwenyu chimira ko ndiro yaibatisa uyu isire inato kwashaiko andira ndika ndiro iyo yaishandi mutsinda tataona mira ndati ndiro iyo yaishandi iratikupimbira aitaura nhama vendiro akati ndiro yakange iri yekubvisa mweya waiita ainotachi bamukuru wake baba rufu ndo pavakatsvaga ndiro nemurume wake kuti wabvise chi mweya wechi wewe saka naifamba achidi achifuridzira kuti abvise mweya wechi ndo zvauri kutaura kuti ini azviti ngati ndiro kuti mudzinza mangu yaishandei moti pakana kuti masanaaobuda tenda kuzidzeka ndiro yomusha mangu inika mushama waiwe mangu nandibati ndiro mushama wandida ndiro yakakuwa mwana wangu mudzinza kwatana yaishandei ndo atiri kuti ngozi ngozi inotedza ropa haitedzi mazita hakuna ngozi yekwana Shaibu inoti inofuridzirwa kuenda kunemi ingatofuridzirwa kuti iende kudzidza rani kwana baba mino wavo kwanani ichitedza ropa ravo ndo mashandire engozi kombatira aitibatsaitazi mwana une munhu akafa ukudzinda pari paakarohwa anditi odi yacho unayo anditi munese kunzwa zvaitaura wabatsiri kwachokochoro ndakaenda ndikabuda ndikarakwamkosaine ndati munhu oti vakawanzi sei muri kuziva mhuri yenyu iri yega vasi kubatana nemhuri yavo wafambire nyaya dzemhuri chirevazoti mwanasikana anzi ane mhepo yekuda kumuparadza kubuda paya chiremba vakati musha menyu mune munhu akaurayiwa munhu iyeye ndiye akatsipikwa ndiye ari kuita kuti mhepo ikude pamwanasikana iyeye mushamani mababa mavo hanzi mwanasikana iyeye ndiye akaripwa kumuzi akupirwe nemhepo iyoyo yengozi saka ndo yakatsigirwa paari kuti ibude paari chiremba wati vanogona kubatsira kuti mhepo iyoyo ibve idzokere kwayakabva saka chiremba wati kutambudza musikana ndezvekumusha kwavo asi panyaya yendiro vati ndiro iyoyo yaakagashidzwa kudare ravaiitwa rekuvakwasha yanga iri ndiro yekumugashidza uroi musha kwavo ikoko zvabva kuna chiremba saka ati kuti aite basa iro vanoda mombe nembudzi chinetsa wakwasha ari vambotorara kustoksu kuti nona takushitaudzamuana uendiro anditi chiti nongushwa iyo ngozi iri kwenyu iro ndohombe iyo ngozi iri kwenyiro kuwakwasha kuwakwasha
Uyano pauno ra kumaseni. Gara pasi. Sara mesmo, eu gara pasi. Vai lá, vai. Gara pasi. Gara pasi. Gara pasi. Vai, ganda fuma kan. Gara, ngati loka. Unorowa. Ungana kuita zvekuenga totaura kuti Gara pasi. Eu não tava olhando subir. Vai. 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 Fine, very fine. ururara mumastocks iwe. I proceed, sir. Right, ndo matare aripo matare ayo. Aganzwa namba ndikura. Andiri kuti paugadzwa uroyi wakaita uyu. Tati mimi takaiye kwenyu iyo. Yekwenyu yekwawo todhira nacho. Inyaya mbiri dziripo iyo ino handi yeuroi uyu amai wakaenda wakatoita basa racho ndobvisa mhepo dzeuroi Madondo. Dai dzakabva dzabasa. handi dzeuroi amai wakaenda wakatobvisa wakaenda ndi madondo. Madondo. handi mhepo dzeuroi pakaenda mbuya waya ndo dzakaenda dzikabviswa dzeuroi. Mbuya wakandopumba mhepo yakati asi wakatotaura wakati musha menyu munoda chiremba anoziva kutofamba wese iwo wakatonzi wabatanidze mari dzavanzi vapa handizve wabatanidze wese chiremba agozonyatsouya abate zvinhu zviri pamusha pavo hawana kuzombobvisa mari idzodzo Imosongarashaipi. Saka chitsvagai mari tezvara kuti chii basa ritoitwe. Kwakwamba achadii kutsvagwa mumusha mwakwambo. Imimi ndiri kwenyu rewakwambo. Wakwambo wani mombe wakangwanzi wabvisa handizvi wakakupa here? Anondi baba. Une mombe yakangwanzi inobva kwawakwambo inoenda kunayo. Padare iroro wakaramba wega. Kana uramba. Iyo mombe yochiita kuti padare riri. Mati mombe ndodi? Mombe yamamoda kupate zvara rochienda kundoita dare. Rinogadzira musha wavo nezvese kubatsira iwo musha wawo. Isusu wakosha tobatsira musha watezva. Neuroi urunzi hubva wakabva pamusha penyu. Ina ndisi kugutsikana nekuti ndiro yengeri yeuroi. Kwete yengeri yekuti kurota kuri kuita murora asarote mutoro nekuti munin'ino wangu ndiye ngasha. Ipapo ndo pakanzi kuti asarote murora ndopakabatiswa ndiro ikunzipiwa iyo neuchete. Saka handisi kuona uroi ipapa kozi mubvunze arimo kuti achiri kurota here munin'ina wangu waainota. Kutaurwa uyu wataurwa nasekuru kumatare kunzi akapuwa uroi kumusha kwakamuwa ndondiro yakabata. Right. Saka mubvisa mombe dare rinobva rigadzirwa mobvisa rini. Ini ndini yangu yarondiba yasinondiba yakaita kutoramba nayo. Chibvisai ndoyava kubvisa. Chibvisai tezvara chiremba mombe tarini tokupai chimwedzi. Tokonosenda nenzara. Tokupai rini. Kana mukati pane serisi wekutotsvaga mutori nenzara yakuti handitondanga nemombe handina asi kuti ivo mwataura kuti yangu atonetsvaga rini. Imimi munoita rezviri. Robert, tingarabe tinetseka ndane mapurisa. Arikutoya mapurisa mutoro.
Musikare pasari sosai ndinopisa ndopisa. Yalitawa Kasingota is being a menace. Ambondorari kumastocks wozobuda weekend yapera. Achimbotonhorwa kuti akombonzwa chando ndokuti aite so. Right, tati moita dokupai muna October. October ndema tuta tatorini. Ndizo kono kunenzala. Korendo asiki wacho bayana. Akutanga March April. 30 April moya then advertise later kutokupai chirema. Pamwe ndine chichemo. Chichemo changu chiri pakuti communication kuti baba wangu akafa. Ndiri ndikudomera sababa. So ndiri panapo. Phone ine communication ndio yasara kuno. Tsaka mari saka nyanga che saka saka zvadaro ndingida kutsvaga mari yekuinventory phone then uchitanga kuita macommunication ekuti by 30 September next year mambo chita imende ndokufura kubvunzo utombo tasvika kwandataura ndati March kana kuti April makasika munongoya ndikuti angotaura ationeri tsaona kuti kunofiwa kuti kunoti tisatazvika pamamwedzi kutaurana tiri muno kuti kwangu zvakaiti ngazvije urufungirwa ngero asi ngatinyore pasi kuti ndakutaurwa kuti nyaya kuti ndabvunza akati kwelikuda kufiwa inini ndakafamba nawo vakanzi izvoni kuti mupedze nyaya iyi panodikana back to sender yekuti ari kuita izvozvozvo zvidzokere kwaari saka isusu hatina kuramba ava wakaramba saka ndinoshaya kuti chavari kuramba wachingotinetsa kuti zvese takabvuma chisi mukaita kudai 30 September maona mari pakati moya 30 April kurenoya pasanura ndepekuti kana imi muine zviri kunetsai sefemiri yenyu handiti zvenyu zvefemiri yenyu ndo zvingatorende kunotatapura chii kune mwana wenyu wakwasha wenyu hawanai chawanouya kuti wanetsani ndo zvatiri kuedza kupasanurai ndo ndiri kuti handina kuramba pamwe ndiri kuti inini pataibatswa pekuti kubatsirwa matinoti kufamba ini panapa ndona makambotifa mubatsiro pana pakataura mwana makataura ndiri mhepo yakaiswa kwandidya pana tauya kuti pana pakazochaikira mwana wangu wandidya takauya pano nyaya yakataura ndiri kuti inamba zviri nani kuti akatida pane mhepo pana memori handiti ndo zvatiri kuti memori nemurume wake wari kuti tiri kugara zvakanaka kugara kwavo mambo hatisi kuramba takugara zvakanaka imimi ndii muri kushupika ndiri kunetseka nditi saka ni imimi ndii munoda mwanga memori nemhuri yake wodii hawo wopatsanuka mufamba semhuri yenyu imimi memori nemurume wake vanashaibwa wori kubuda mudare renyu nekuti ngozi yevanashaibwa haiendi kune imimi chiona izvi ndo zvatinoda kuti inini samambo ndikutotaura inini imimi muchida kufamba sedonga munhu mofamba semhuri yenyu wakwasha wenyu apa hapana ipa vari kupinda nekuti hakuna mhepo yavanorasirira iye ngozi dzavo kuti dziuye kumhuri kwenyu vari kumhuri kwenyu ndo kune maproblem solvai chii maproblem echi emunhu ndo zviri kutaurwa nenkwasha kuti isiwakaya kwedu tikagadzira zviro zvikadii asi kwenyu kwacho kwaifanira kuendwa hakuna kuendwa kuti kundoiti basa iroro ridii akatati pamwe chete makati pamunotenda yakati ndakaenda kwankwaoiwo akatambisa mhepo ndio mubatsiro saka ndiri kuti inini kana inini ndichifamba ini ndichinzi inini musha mwenyu mwana wenyu une mufi uyo angasoma mubamba muchechero unobvuma ndida kumbobvunza kuti panyaya iyi kutaurwa nemadzishaya nyaya inoda kubvunza inini yekuti akatanga kuroona mumwe nditezvara nemukwagwa handiti saka akatanga kundoona mumwe kuti pane zvandinetsa zviyani akatanga kuti akatanga mwana wangu wakauya pana mai wacho akataura kuti inini ndiri kurwara asi marwara ndikuita ndarota nchizi yawatanga unoipedza bona mwana wenyu kana auya kunemi achiuya kunemi haana kunongedza varume wake akanongedza kunemi wabereki wake
ndimi mune chekuita nemwana wangu wenyu ari kunditi hazi ndiri kuti inini ndakabatiswa ndiro yaise panguva zvapera imi mune maproblems enyu haiwa kupinza vanhu vekwashaiba vanhu vekwashaiba hakuna problemu imimi sovhai maproblem echi emumusha menyu nekuti wakwasha kuti murambe muchivadhonza wakwasha kuti vasolve maproblem enyu hazviiti kana ari maproblem bcause vekwashaiba vakura isu hatina chii hatina dambudziko ndinoona kuda isoka mamira akaita nyaya handi kuti isusu tiri kuda kupomera wakwasha kana kuti tiri kuda kuti tisu takachena no nyaya ingoriba mambo ingori nyaya yakachena saka vari kuti iwo indira kuti ndiziyeni kuti ndiri akatengeza mwana umwe musha musimake iri kurewe mukuya kumba padare kuti muenzaniswa ndii saka moteerera zvatudi ndekuti uyu avo yakamirira mhuri ataura kuti raiti ndiro takaita zvakati pamundiro chachi chikonzero chai zvakati zvakataurwa unomatiri munanomisa mambo pakatanga mwana uya kuti ndakabatiswa ndiro vakauya kwandiri vanhu vai ndakabatiswa ndiro ii ndakurwara asina ana azozotaureba kuti ndokubata wabata ndiro zvakanaka taure kuna samukungani ngauye adaidza kwasha wakwasha kwaya mumba vakati kati mwana wabara munyaya ndakabatiswa ndiro wakwasha wakati chakauraya mukoma chada kuuraya mukwasha wenyu mukwasha wenyu kuti asafepo tatora zvine zvitese pane mwana wenyu wakwasha wakataura iwo mumba wega mwenye wangu wanga ipo titaure tingwe memory ini mwana ndinovabereka varume vabereka vangu zveshuwa kana kuti pana achaitonga achaipedza mambo mukasaipedza mataura aita kwamukuru wangu ka exactly ndo mafambira zviri kuita ini nacho ndinini ndunzi ndurwara ndinakabatiswa ndiro iyo handinobatiswa ndiro muprofita akauya achibatsira pamusha waitofambirawo zvekumusha kwawo washaika mukoma wanga washaika ndo waifambira ini ti ndakatoenda kumuprofita iyeye kuti ndiri kurotawo bamukuru akashaika zvinorevei muprofita akandishandira achindipa muteuro wangu inini kwete kuti akandibatisa zvekwashairwa asi kuti kunoataura kwatakaita ana mhaika ndakanoataura ndine chinangwa chekuti ndinonzwa kuti zvinoita here kuti ndirote mufi wekwashaibu ini ndiri mutoro saka ava manje vakabva vatora advantage iyoyo kubva ipapo nokumazatora ne8 years hakuna handikapedzi chimira ita kuvhura nyaya iyi wakwasha hawana dambudziko kuri kofiwa kuno vanhu kwenyu inzwai wakwasha hawana chii dambudziko musha wenyu ndo une chii une dambudziko wakwasha taakuvaburisa munyaya iyi kuita kuti wakwasha wasununguke hawana dambudziko imimi mhuri yekwashaibu mosimuka kuti mubate dare renyu mugadzirise musha wenyu zviri kunetsa mwana wenyu weropa renyu kwete kuti wakwasha hawanai chavainacho panyaya iyi tavasunungura nhasi wakwasha hawana chavainacho imimi itai matare enyu kana munoda kuna chiremba tokusimudzai izvozvizvi moenda semhuri kuna chiremba kuti mundoonekwa kuti chii chiri kunetsa simukai mweni